mosisi nekuti vavengi vacho. Tsvimbo yamadzibaba yaita itete pakutoda tsvimbo yamosisi nekuti vavengi vacho. Tsvimbo yamadzibaba yaita itete ndikatini ndifare ndikatini ndirare vanoditsikirira hope. Rugare mapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema ndokuti tioneka kichikichi yabata gonzo yakaruma. Munhu washe mawani jamani ndakawina kamai kanyumbi kekuswera rangu uku katozodarika nepadeni after church pakaipa. Sabhini jewa kwawo mamuwo wangu zvinhu zvako ndazvitya ini. Unoziva here kuti une mhosva naMwari? Vavakadzi vanganika wawatamisa kubva tichipinda muHarare. Iwe zvekupenga izvo kuHarare kunoku walala wasala walala hapana inofurira ivete. Sabi Rasta uri kutoseka ipapa vanhu rutoda kuti udedze chibhebhi chako chiyeka chiuye kuSowe next Friday pane zibhidhirira toda kumbogadzira. Rasta zvichiri zvaMwari here izvi? Ko chinonzi bhidhiri chirimbori chiko? Uri bhizi kubhema mbanje dzandatenga nemari yangu nedoro randakutengera iwewe wonudza zvemasokisi akaboka. Wona akachikombera bhidhiri isikirire basa. Munhu anouya achitenda sepane zvandakamubatsira and trust me iwewe melo kabhebhi kako kaye ndokabhadhara handsomely. Yako yekundidaidza nemazita ekuwanda iyoyoka uisiye. Ingawani ndine madhiri akawanda ndinokubatsira kwazvo. Aiwe chii chacho chaunondibatsira nacho iwe? Waunotuma kunoisa zvishiri pamisiwo yevanhu vekuswerako ndiani? Kodzungu ndori neiko? Uri kuda here kuti kamoko kako kaite basa kana kuti hausi kuda? Rugare kwamuri mapostori. Inini ndinopedza ndinorota mwaka nemazuva. Ndambozama kuti ndinyarare asi zvaramba. Ndinoti ndakarara ndinoona munhu anenge akapfeka zvichena anouya kwandiri osvika kuti baba ndinoda kuti muite nhume yangu muende nemeseji iyi kuZambara Tsvene. Zvino murume wezvichena uyu anongoramba achindituma neshoko rimwe chetero. Mapostora, mutumwa uyu akatsamwa zvikuru kwazvo. Ari kundibvunza kuti sei madzimai ari panapo muchigara musina kuroorwa asi varume ibvupfuwe pasangano pano. Hanzi munoda kutanga mareba segomo Kilimanjaro kuti muzowanikwa here? Teka mapostori, mutumwa uyu akadotsamwira neni wacho kuti seiko ini ndichigara ndiri ndega asi paSowe pano vakadzi ibvupfuwe. Mutumwa uyu pandinomuudza kuti inini handisati ndawana anokodzera pano paSowe ane rimwe shokozve raanonditaurira. Zvino mutumwa uyu varanda vashe ari kunditi pano paSowe ndine mudzimai wandinofanira kuwana. Musapoterera madzibaba kandaitione chirauro. Zvino mudzimai uyu ndimadzimai Gertrude vagere apa. Imi baba imi mukwane manzwa moda kuwana ini mashe zvekuita here nayo fese yenyu nenge cheni dzakaunganidzwa iyo. Ndipo pamunonoetsera vakadzi panapa paSowe ende ndosaka muchizochembera musina varume maziri teni soja evanhu.